Makadi mose mose kumativi mana enyika umu. Ini ndinonzi Thomas Mafumo kana kuti Mukanya. Ndinoona kuti pane nyaya iri kungotenderera pasocial media, nyaya yeGoFund. Vamwe vari kutaura zvakaipa nezita rangu, akazenga akaramba mari yaWicknell, saka akadii kutambira mari yaWicknell. Nyaya yeGoFund handina kumbokumbira munhu ini kuti ndiitirwe GoFund, kwete. Mr. Guma munhu anondifarira. Vakangoonawo nyaya iyi ichibuda paindaneti kunzi imba yangu yakapiswa kupi, kuDomboshava. Zvinhuwo zvakavabata-bata semunhu anondiziva, anonzwisana neni. Vakandifonera ndikavataura kuti ichokwadi, imba iyi yakapiswa. Vakati aiwa, zvakanaka, ini ndinoda kubatsira, ndoda kuti ndivhure yainonzi GoFund, mubatsirikane kuti imba iyi ivakwe zvakare. Ndikati aiwa, kana dziri idzo pfungwa dzenyu munongoita, ini handingakumanikidzei kana kukurambidzai, kwete. Nekuti ndiri munhuwo ndinoshupika semashupikiro amuri kuita imimi. Ndonzwa vamwe vanhu vakutaura pamusoro penyaya iyi, vachitaura akanga akashaya mari, akadii kutambira mari yaWicknell. Handitambire mari yakadaro ini, handitambire mari yetsvina, kwete. Ende handina kumbokumbira munhu mari kuti ndivake imba iyoyo. Idea yani yaMr. Guma, ndovakauya neidea yavo, ende handingavarambidze kuita izvozvo, because ifeni yangu, munhu anondifarira. Zvese izvo zvavari kuita, vari kuita neruzivo rwavo nechido chavo, noti kuti inini ndakavati vaite izvozvo, kwete. Handina kushupika ini. Ndine mari dzangu, ndine vana vangu vanokwanisa kundibatsira kuti ndiite zvese zvandinoda kuita, kana kuvaka imba iyoyo zvakare. Handina wandakumbira mari, kwete. Vamwe vari kutaura akaramba mari yaWicknell, akadii kutora mari yaWicknell. Kana iwe uchida mari yaWicknell, enda unotora mari yaWicknell. Ini handiide mari yaWicknell, handitomboida kana kuiona padhuze pangu mari yaWicknell, kwete. Ende siyanai nezita rangu, siyanai nekutaura nezvezita rangu. Vamwe vanotaura music yake yapera, chichi yapera, kupi kwacho? The whole world vanondiziva kuti ndiriko, ende music yangu ichiri very much alive. Izvinezvi hakuna mashows andiri kumboita, asi ndiri kupona nemari iri kubva kupi kumusic yangu, kuratidza kuti music yangu haina kustopa kutengesa, kwete. Iri kuchiri kutengesa nanhasi all over the world. Kwenyu ikoko kunobhanwa music nemagavhmendi enyaya asingawirirane nemamusicians, anoita zvekutenga mamusicians vachivatengera dzimotikari. Ndokuno kwamunoti music yaMukanya hakusina, nokusika ndinenge ndichikutaurira ichokwadi through that music. Vamwe wenyu hamunzwisise. Ndoziva kuti vazhinji venyu muri makawadzi, munotya zvikuru, munotya kufa mutemo waMwari. Kana ukatya sei, still uchangofa chete. Kufa mutemo waMwari. Makagara makadaro vanhu vekuZimbabwe, vanasikala vanobatwa, hamubude mudzimba. Vanangarivume vanobatwa, hamubude mudzimba. Vanatimba vakabatwa, hamuna kana kubuda mudzimba. Gold mafia makataurirwa nezvayo, mari iri kubiwa munyika, makambobuda mudzimba here? 15 billion yakashayikwa, makabuda mudzimba? Ndo zvamuri izvozvo, ndo zvamuri izvozvo.
muri vanhu vanotya. That's why muchiona ZANU yapedza 40 yakutopedza 45 years isina anoichareja, because imimi munotya, muri makwara munotya. Munenge muchiti ngavauye kuno vazorwa iwo. Ini ndato makore anosvika 79 years. Moda kuti ndirwe hondo yakare, ndakarwa hondo yangu through my music, ndikabatwa ndikaendeswa kuchikurubi negovernment yaSmith. Ndairwira nyika yangu. Mochiuya imimi nemagovernment yenyu yechitsotsi, ma-elections anongobirwa, mari inongobiwa ichiburiswa munyika, maChina achingouya achingomaina achitora zvese zvese. Hapana kwatiri kuenda, hapana kwatinosvika, hapana kwatinombosvika. Kwete, hatimbofa takasununguka nemaitiro atinoita, nokuti hatina kubatana. Hatina kubatana. Tarisai muone vanhu vakabatana, vanhu vekuMozambique vakabatana, dzimwe nyika dzese dzakabatana, kunana South Africa vakabatana, kuko kunana Namibia kwamuri kungopindira uku vakabatana. Imi muri vanhu vasina kubatana. Saka hapana kwatiri kuenda. Hatimbofa takawana rusununguko musina kubatana. Unongotaura Chamisa, ndiye aita sei Chamisa? Imimi ndimi muri kumuregerera kaimi. Imi ndimi muri kuregerera Chamisa. Muri kumuregerera Chamisa nokuti munotya. Muri mbwende. Hamumbofa makasununguka, kwete. Mucharamba makadzvinyirirwa neivo vanhu ivava kusvikira amen. Inini musataure nezita rangu muchitaura zvimwe zvinhu zvemanga-manga. Handina hwani wenyu wandakakumbira mari. Motikari dzangu dzakatorwa dzikatengeswa nehurumende yenyu. Handina munhu wandakambokumbira mari nichiti motikari dzangu dzatorwa ndibatsirei nemari. Kwete, ndiri kuzviitira zvinhu zvangu ndiri kwandiri kuno. Saka siyanai neni. Handidi zvokutaurirwa zvinhu zvemanga-manga. Handina zvandaita, handitengese. Say the rest of you munotengesa kaimi. Munotengesa struggle. Vamwe makatengesa struggle. Vana Chabangu vakakutengesai, hapana zvamuri kuita, muri kuchirungogara navo vanhu vanotengesa. Mukasabatana hapana kwatinoenda. Kana iyo Africa yacho kana isina kubatana, hapana kwairi kuenda. Forget. Unoramba muri vanhu vaya vacharamba vachingokumbira kune dzimwe nyika, nokuti hapana kwatiri kuenda. Chitsotsi chakawandisa muAfrica. Africa iri kutongwa nematsotsi, matsotsi ega ega. That's why vasingati kuti Africa ibatani. Hapana kwatinombosvika sevanhu vatema tisina kubatana. Kana tisina kubatana, hapana, tinongoshorana chete. Mukanya azengati, mukanya ati chii chacho. Ndambokukumbirai mari yenyu inini. Hama kutaura zvinhu zvakaipa nezvangu kuti akaramba mari yawiki nero. Kana uchiona mari yawiki nero iri right, enda kaunotora mari yacho uise munhingi muhomwe mako. Ina handiide mari yawiki nero ini. Handitomboida kana kutombozwa nezvazvo. Wiki nero wacho handimuzonda, handinei naye. Handizivi kwaari kutora mari yake. Good luck Mr. Wicknell. Kana paine kwauri kujuruja, ramba uchijuruja wakadaro. Kuzi vanhu vakapusa. And haisi mari yako yauri kuparadza Wicknell. Vanhu vanozviziva kuti haisi mari yako. Asi hapana zvatingaiti.